So chakaitika ndechekuti ainge ane nhumbu, and then mumwe musi vachienda kubasa, paimirwa nemota yavo yavanokwirira kuti vachienda kubasa. Pavakasvika pakaiswa gombo remombe rainge rakatenderedzwa nemushonga rine zvimachira, but ivo they took it for granted. Vakangozvitora sezvinhu zvainge zvisina basa, despite kuti vaona zvese izvi zvimushonga zviri pamakumbo emombe. Vakajamba nenhumbu yavo gombo riya, and zvakazoteera kubva ipapo up to now zvinovatyisa. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories. Pandokupai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa munogona kufunga kuti idzi inyaya dzefake, yeti dziri nyaya dzechokwadi. My name is Slick Nelikwan, ndine host wenyu panapa. Toda kutenda vese vanoona nekutsigira chino chirongwa, vanofarira mazimu Untold Stories. Ndoti rangarirwa inacho. Ndakazonzwa mumwe manje section akuti Slick jamani, unaona me and my wife tatuwa addicted nema stories ako zvekudaro. Ladies and gentlemen, shoko rangu randingori naro kuti musaenda kurehab. That kind of addiction tinoramba tichida pano. Ko zvazara. Ko zvinoka ri first time yako kuya panapa asaka unosiya subscriber. Tinototarisira kuti tiri kunamatira in fact kuti uwe mumwe vamwe vari addicted kuma stories wa Slick pano kumazimu Untold Stories pa Slick Media TV. Asi akukupedzera nguva tinoti tipinde munyaya yedu yanhasi, tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei uyezve zvii zvakazotera, vakazozvipedza sei, vakazozvikundawo sei. How are you my brother? Ndati nditaurawo nyaya yangu. Right, inini ndakachata 2008 ndobva ndazobata nhumbu muna 2009. Saka 2009 ndobva ndawana basa end of 2009 kune imwe NGO, but the contract was for 3 months. But the funny thing was vanhu havana kutombozviona pavakandiita interview kuti ndandine nhumbu, ndangoti ndimwari. And then ndobva ndatanga kuenda kubasa paya. Saka wiki rekupedzisira rekuti contract yangu ipere, pano patokwirira kombi staff bus taikwirira mutown muHarare. Tapinda mutown as normal, everything's fine. Then tichisvika patokwirira kombi papane ndingati hofu kana kuti gombo remombe, anditi ranga rakamonererwa nezvuma riri reblack, rine zvuma machira zvezvekuti wanyatsoona kuti iyi mushonga iyi. Vanhu vaitotenderera vachitotora mapictures vachiita sei, vachitoita zvekumboungana vachiita sei, takamirira kombi. Saka now the funny thing, kombi payaigara ichipaka ndopayanga papane chinhu ichocho. Saka kuti tipinde mukombi taifanira kutochijamba. Saka ndobva ndapinda bva ndajamba chinhu chiya zvinhu zvezve zvakaiswa padhuze nekombi yedu yataikwira kuenda kubasa. Ndobva ndatojamba, ndobva ndakwira kombi bva taenda kubasa. Same week iroro ndobva ndarota munhu achindiita a loved one, munhu wandaidisisawo pamwoyo achiti bye bye. I couldn't tell kuti ndiani munhu, but ndaiziva kuti munhu ari pamwoyo, ari kuoneka, ari kuti bye bye ndakuenda. Ndobva ndatanga kuchema nchiti usaenda kani, munhu iye ndobva aenda. Handina kuona face kana kuti munhu akaita sei, but a presence yekuratidza kuti munhu angariwe pamwoyo. Ndobva ndaita semba ndatomuka, ndobva ndatogadzirira kuenda kubasa. Saka kuma 10 pabreak ndokana ndaingonzwa kafeeling ngekuti something's off. Ndobva ndatanga kurealize kuti haiwa mwana ane time asiri kumuvha. Ndobva ndatoita wari imwe yeka 6th sense keke kutoti something is wrong. Mwana kuedza kumwa mvura, kuedza kumwa mazowe, kuedza kuita sei kuti mwana aitewo movement kana kunzoti zi. Ndaizviziva in my heart kuti something is wrong. Apa that was my last day
dhei iroro Friday yekuti ndiende kubasa. Mangwana Saturday yanga iri weekend. Ndobva ndatoti ndaenda kubasa, but I was getting worried. Ndobva ndatoti nemurume wangu totomukira mangwana toenda kuclinic. Ndobva ndatomukira apa Saturday makiseni acho ndakatobatisa munhu akatomuka achitozotora mari yepreparation aiendawo south, mba ndatomupa mari inini ndichibva ndaenda kuclinic. Ndichisvika kuclinic ndopandakaudzwa kunzi mwana afira mudumbu, hapana heartbeat. Ndakarwadziwa. It was so bad. Pandaenda kuPare ndobva vatondiadmita, ndobva vandiinjusa kuti ndidhilive. Mba ndatozobatsirwa mwana wangu muswe mandi. Ndichibatsirwa mwana achibuda, asi ndairwadziwa. It was so painful, both emotionally and physically. Kuinjuswa kunorwadza. It was so painful. Apo uri kufunga kuti ndiri kubuda ndisina chandakabata. Then mwana ndiri mulabor room, mwana paakangobuda anga ari kamusikana kakakatonaka, but kakafunuka nekugara mumvura, kude kugara mudumbu, kakafa. Ndobva mwana paakangobuda ndakaona a bright light. Ndakatarisa kunze kwehwindo ndikaona this bright light, but light iri raita kunge riri physical but riri spiritual at the same time. Zvezvokuti hapana umwe munhu akariona kunze kwangu. Ndakaona this light, ndobva ndanzwa this peace yakauya mumwoyo mangu. Ndobva ndatonzwa peace imwe so kabva ndanzwisisa Bible parinoti peace that surpasses all understanding. I believe it was the Holy Spirit comforting me. Ndobva ndatonzwa pain iya yekurwadziwa yatopera. Mukoma ndakana kumbozorwadziwa, kunzwa kutonzwa kuva comforted. Ndobva ndati ndobva zvaita sei, ndobva zvapera, mba ndaita sei, mba ndabuda zvangu, mba ndadischargwa. Zvaingorwadza hazvo kuti ndabuda ndisina chandakabata, but I still felt comforted. Ndobva ndaenda kumba. Within 3 months later, I was pregnant again, same year. Ndobva ndati ipapo, not 3 months later, but I was now 3 months pregnant after some months. Yeah, I was now 3 months pregnant, same year, 2010. Ndobva ndabuda mba ndaenda kumashops mukuarea kwatogara kuWarren Park uko. Ndichifamba ndobva ndatofamba zvakanaka murodhi ndichienda kumashops, mba ndatenga zvandaida kutenga, ndobva ndakudzoka. Ndichidzoka same road yandafamba, ndobva ndapotsa ndatsika chimwe chakaita chimuti so chakamonererwa futi nemachira, uchinyatsoona kuti uyu mushonga uyu, zvimiti izvozvo. Ndobva ndapotsa ndatsika, mba ndatojamba zvimushonga izvozvo. Ndobva ndatoti asika handina zvinamboklika nguva iyoyo kuti again. Ndakangoti ende hameno, ndikati thank God handina kutsika. Ndobva ndaenda kumba. Wiki iroro ndobva ndaita miscarriage. Ndakarwadziwa, ndikati nhai Mwari. Ndobva ndaenda kuchipatara Pare, ndobva ndanoadmitwa, ndobva ndanogezwa, mba ndaitwa zvese zvinoda kuitwa. Ndaita miscarriage iyoyo. Munoziva, asi that peace it was still there, but pane pamwe pekuti ukatarisa munhu ane mwana so unobva wabatikana so uchiti dai ndine mwana wangu atokora so unenge uchizvifunga izvozvo, but ndaingodeclare ngati Mwari ndichamubata chete mwana, no matter what ndichaita mwana chete. Gore iroro same year ndobva taendawo kugomo kunonamata. Ndopinda chechi yedu Pentecostal Church AFM, bva ndaenda kugomo kunonamata nemurume wangu nemamwe maleaders ekuchechi. Bva ndanamatirwa nevamwe sekuru vanga vatainamata navo, bva vandinamatira, ndobva vapa profesi yekuti ndichaita mwana mukomana. Ndobva ndaenda, bva taidzokera kumba. Now papa neproblem yekuti ndandakunzwa musana wairwadza musana iwoyo, pasina zvandaita, nometa kuti ndaita chii, musana iwoyo waingorwadza. Ndobva ndati Mwari, ndoita nhumbo sei, indane problem yemusana uyu.
ndobva ndaenda kumba kuimwe shamwari yangu taita maprayers, aigara muraini, taingonamatirana chiitirana maprayer requests. Ina mhinhu chaziva kuti ndakatoti ndinamatirowo chii, but ndobva takunamata iyi tiri 2 as always. Ndiri pakati pekunamata ndobva ndanzwa chinhu chakandifamba musana kuzasi uko, chichainyerekedza chichifamba zvishoma nezvishoma, chichifamba musana uyu chichifamba musana uyu nekuzasi uko. I tell you my brother, ndakabva pamba pefriend yangu iyoyo ndahealed. Mwari vakabva vandiponesa. That time it was supernatural and instant healing. Hapana mbopera nguva ndobva ndazoita pamuviri. Mwari vakatendeka. Iye zvino ndane vana 3, mukomana wangu atokura, vana vangu 2 boys and 1 girl. And ndinokudza Mwari izvozvo. Ndoda ngoudza vanhu venyika yeZimbabwe kuti vadikani, tendai muna Mwari. God is faithful. Mwari kana nguva yavo yakwana, hapana anogona kudzivisa zvavanenge vakaronga neupenyu hwako. Tisatsvaga zvakawanda-wanda zvekufamba kun'anga nechii. Tingaita izvozvo, asi Mwari havadi kuzanganiswa. Ini ndakapindawo panguva yekuti hama dzainditi chimbofamba, but takaramba nemurume wangu tikati kana shoko richiti anopa vana ndiMwari, then iye muridzi weupenyu ndiye achatipa vana nenguva yake nenzira dzake. Ende Mwari vakatendeka. Chavanokupa hapana anotora, chavanokupa chakachengetedzwa, chakaropafadzwa. Niwaindoti Mwari ngavakudzwe. Amen. Aiwa mushonga iriko. And this is a good advice that is coming from our sister here. Vari kuti kana wafunga kuita zvemishonga nezvekunamata, please musazvisanganise. And Mwari variko, Mwari vanobatsira. If you have heard from this powerful testimony from our sister kuti zvishua zvinhu zvaitika but naMwari vakazokunda. Let me know what you think in the comment section, and all glory be unto him. Zvikanyasonetsa zvikaoma, usakanganwe kuti aripo, taura naye, anokunzwisisa. Kana wanga wanyatsoona video rinorutswa kwese kunouka, taipa mucomment section kuti glory to Jesus. Mbiri kuna Jesu guys. Ndiye anopedza masports. Anoibata hapana, ko zvazara. Until next time, I am